Tinochingamidzana zvekare kuchirongwa tsika dzavatema. Muchirongwa chanhasi tiri kuda kuti tikurukure nhaurwa yedzidziso yandakatumirwa nemumwe muteereri achibvunza nhaurwa yen'anga nesvikiro. Iyi nhaurwa yandakambotaura nezvayo ndikambokurukura nezvayo, asi ndakazoti regai ndiite zvekare chidzidzo ichi ndichibudisa umboo hwevamwe vanyori vakanyora pamusoro penhaurwa yeun'anga, kuti n'anga chinombova chii, nekuti zvave nemataurirwo azvakuitwa mazuva ano nevamwe. Saka ndati regai nditaure ndichibudisa umboo. Ndisati ndapinda mukati meumboo hwandakatsvaka, research yandakaita panhaurwa yeun'anga, regai nditange ndakupai chidzidzo kati zvidzidzo zviviri ndichangotora pakandikoshera pacho ndokuverengerai, toverenga tose kuti zvidzidzo izvi zvakanga zvakamira sei. Chidzidzo chokutanga yakanga iri nhaurwa yokuti musiyano wagodobori nen'anga, ndo changa chiri chidzidzo chokutanga. Muchidzidzo ichi munyori akanyora achiti n'anga munhu anoziva makwenzi ekurapa kuburikidza neexperience pachirungu, kureva basa iri akaona airiita panyama. Uye n'anga munhu anoita zvese zvinoda murapwa, chero ukaenda uchiti ndoda kuuraya munhu asina mhosva inokuitira nekuti iri pabasa. Ukada kuromba kutsipika mufi inoita. Basa iri inenge ichishandisa mweya wevafi kwete mudzimu ayewa. N'anga inoshanda nemashavi. Un'anga hauzi hwekuzvarwa uinawo kwete. Ndicho chidzidzo chakatanga kunditumira, chakareba chidzidzo ichi, ndangobata pakakosha. Chidzidzo chepiri iri nhaurwa yokuti n'anga chii. Saka regai tipinde mukati mechidzidzo ichocho. N'anga chii? Munhu anorapa achishandisa hakata, makona, mushonga uye asinganzwe mazwi kumhepo. Uyu munhu anogona kurombesa, kuuraya, kuroya. Vanyori vaviri vakanyora, asi zvidzidzo zvandakapiwa nemumwe muteereri wechirongwa chino akati sekuru chimboverengai zvidzidzo izvi timbokurukura kuti nhaurwa iyi inofamba sei. Ndine urombo kuti ndakatora nguva yakareba, ndiri munhu anomuka ane zvakawanda zvinenge zviri zvokuita. Ndine urombo kuti ndatinonokei kumuteereri kupindura, nokuti ndine zvinhu zvandinenge ndichiita zvinenge zvakati wandei. Asi regai tipinde muhurukuro yedu yekuti n'anga chii. Mukuzama kupindura kuti n'anga chii, ndichada kushandisa umboo hwakanyorwa nomumwe munyori anonzi vaJairos Gombe. Ndo chidzidzo chedu chichange chakanyanya kunangana nezvava Jairos Gombe. VaJairos Gombe vane zvavakanyora kare kare kuma 1986. Vane bhuku ravo rakanyora. Bhuku iri ndakamboriverenga zvakadzama. Bhuku irori ibhuku randingati pachiruko rakandi-inspire kuti ndisvike pakuzoita chirongwa chino chinonzi tsika dzavatema. Iro rakanzi tsika dzavashona. Saka ibhuku randinonzwisisa zvakanyanya nekuti ibhuku randakaverenga. Mubhuku iri ravaJairos Gombe, kune vanokwanisa kuriwana, tichange tichibata mapeji anobva pa 139 kusvika pa 148. Muzvidzidzo zvataverenga izvi, chabuda chikuru muzvidzidzo izvi ndechekuti n'anga inonzi, vanyori vainyora vachiti n'anga munhu akaromba, n'anga munhu asingasvikirwi, n'anga munhu anobata zvakaipa, n'anga munhu anobata makona akaipa, n'anga munhu anoshandisa mishonga yakaipa. Zvese zvavakataura izvi vakati mukangoona munhu achishandisa hakata, ndozvaita mumwe munyori, mukangoona munhu achishandisa hakata, munhu uyo in'anga, mabasa ake anenge asina kunaka. Ndo zvatoda kuti titsvake kuti zvine umboo here zvokuti tikangoona munhu anoshandisa hakata toti munhu mabasa ake akaipa. Tikangoona munhu anonzi in'anga takutoti mabasa emunhu iyeye mabasa ake akashata, akaipa.
zvine umbo here? Saka tati tichashandisa bhuku ravaJairos Gombe. VaJairos Gombe vanotanga nekutsanangura vachiti n'anga munhu uya anouka kushopera pamwe nekurapa. Kune vamwe vanouka vasingarapi navarapi vasingauki, asi vese ivava tingangovati n'anga. Ndozotaura vaGombe, zvanzi munhu anouka, anoshopera, anorapa. Ndiyo yavakati working definition yavo yokuti n'anga chii. VaGombe vanotipawo zvekare rimwe zita rinodaidzwa n'anga. VaGombe vanoti kana iri pabasa rayo, n'anga inowanzoda kudeedzwa nezita rekuti chiremba. Saka tawana rimwe zita ren'anga, zvanzi n'anga kana ichita basa munogona kuti chiremba. N'anga inoda kudaidzwa kuti chiremba. Saka VaGombe vari kuti n'anga nokuti chiremba mazita maviri anongoreva munhu mumwe chete. N'anga nachiremba mazita maviri anongoreva munhu mumwe chete. Hande mberi tichinyatsoverenga zvekare bhuku ravaGombe pamusoro pen'anga. Chakatikoshera ndechekumboti ko n'anga inoshandisei mukushopera, ndo chakatikoshera. Nokuti tanzwa vamwe vachiti pane musiyano wen'anga nesvikiro, n'anga inongoshandisa hakata chete, hainzwi inzwi rekumusoro kumatare ari kumusoro kana revadzimu. N'anga hainzwi izwi revadzimu kana ramusika vanhu. Ngandei tinoona zvekare kuti vaGombe vakamboti chii pamusoro pen'anga nenhaurwa yekushopera. Kushopera n'anga inoshandisa chii? Hakata ndiyo nzira yadzinoshandisa kutaura navakafa. Onai mufananidzo uri papeji rinotevera. Vamwe vanoita zvokusvikirwa kuti vakwanise kuita basa ravo. Zvanzi navaGombe n'anga inogona kushandisa hakata, asi vamwe vanoita zvokusvikirwa kuti vakwanise kushanda basa ravo. Saka vabudisa nzira mbiri dzinoshandiswa nen'anga kana ichishopera. Kune n'anga dzinoshandisa hakata, koita n'anga dzinoita zvokusvikirwa, asi vanhu vese ava dzinongova n'anga. Ndozvekutaura vaGombe. Mukaona munhu anosvikirwa oshopera akasvikirwa, mukaona munhu anoshandisa hakata oshopera ashandisa hakata, vanhu vese ava zvanzi navaGombe in'anga. Ndati bhuku rakanyorwa 1986 kare debate iri risati rambofungidzirwa kunzi richauya. Debate ratava naro nhasi kana hurukuru yatinayo nhasi isati yambofungidzirwa kunzi ichavapo. Saka ndanotora bhuku kana gwaro rakanyorwa kare navaGombe vachititaridza kuti n'anga chii. Zvanzi inogona kuita zvokusvikirwa, yoshopera yakasvikirwa, kana kuti inogona kushandisa hakata. Muchidzidzo chandatanga kuverenga zvanzi izvo un'anga munhu anoita zvekudzidzira nokuona. Zvanzi un'anga hauyi nevadzimu, asi munhu anotoita zvokudzidzira kana kunoromba, kwaindiwo nzira mbiri. Muchidzidzo chandaverenga pekutanga zvanzi munhu anoita zveexperience. Saka ndo zvimwe zvada kuti tibvunze mubhuku ravaGombe kuti ichokwadi here kuti n'anga dzinoita zvokuona, kati un'anga hunouya nokutarisa chete wozongoshandisa mishonga yawakangoita zvokuona, hachisi chipo chinouya nevadzimu. VaGombe vanoti chii? VaGombe vanoti un'anga hwaiuya kuvanhu vashoma munharaunda yoga. Hwakasiyanazve neuchiremba huya hwekudzidzira kubva mumabhuku. Vamwe vanoti hwavo un'anga ndehwemadzinza, izvi zvichireva kuti anenge akahupiwa nemadzitateguru ake akamborapa. Vamwe ndo vanoti vakambotorwa nenjuzu ndokumbogara pasi pemvura kwemavhiki kana mwedzi yakati kuti vachidzidziswa zveun'anga. VaGombe vari kuti un'anga hwaiuya kuvanhu vashoma, asi nzira dzavataura mbiri ndedzekuti hwaigona kuve huri hwemadzitateguru. Tateguru vangu vakamborapa vozosvika pandiri ndotanga kurapa ndave n'anga. Ndehwedzinza hwokuti tateguru vangu vakamborapa, varapa vozouya rava svikiro pandiri, ini ndinobva ndaitawo n'anga.
asi vazotaura zvekare kuti kune un'anga hwekuti munhu aitorwa nenjuzu onogara pasi pemvura kwemavhiki kana mwedzi. Ndiwo manyorero anoita Vagombe. Saka Vagombe havasi kuti n'anga ndidzo dzinonoromba kana dzinoita zvekutarisa chete. N'anga ndehwe experience. Vari kuti munhu unotofanirwa kuve wasvikirwa natateguru vairapa kuti uite n'anga, kana kuti wakambotorwa nenjuzu wonodzidziswa uri pasi pemvura zvekurapa. Ndiyo nhaurwa iri kutaurwa naVagombe kuti un'anga hunoya sei. Havasi kutsigirana nevanyori vedu vaviri vatataura vaya vekutanga vanga vachiti un'anga ndohwekudzidzira kana kuromba munhu wese anoshandisa hakata anenge akaromba. Vari kurambirana nazvo izvozvo nokuti tanzwa pamwe achitoti n'anga dzinoshandisa hakata kana kusvikirwa. Saka havasi kuwirirana Vagombe nevanyori vedu vaviri ava vataverenga zvidzidzo zvavo. Handisi kuda kutaura kuti n'anga dzese dzakanaka kana kuti un'anga hakuna un'anga hwekuromba. Aiwa, handizvo zvandiri kutaura. Hongu tinadzo n'anga vana chiremba vanosvikirwawo kana kuti vasingasvikirwi, vanoshandisa hakata kana kuti vasingashandisi hakata, vane mabasa akaipa. Nokuti kusvikirwa hazvingorevi kuti kana uchisvikirwa uri kusvikirwa nemweya wakanaka chete. Unokwanisa kunoromba zimweya kune vanhu vanorombesa. Zimweya iroro rotoita zvekusvika semudzimu, rototaurawo semudzimu, asi riri zimweya rawakaromba, riri zimweya raunenge uchishandisa pakushopera, zvokuti unogona kutonyepera vanhu kuti mudzimu, asi riri zimweya rinenge rakarombwa, rinenge rakuita matare semudzimu, zvekuti unenge usitorina kana ukama nezimweya iroro nokuti unenge wakaita zvekuriromba. Saka kusvikirwa hazvirevi kuti kana munhu angonzi asvikirwa atosvikirwa nemweya wakanaka. Kune vanosvikirwa nemweya isina kumira zvakanaka. Saka ndiyo nhaurwa yatinoda kutaura nezvayo kuti n'anga inogona kungova munhu akaipa, chiremba anogona kuva munhu akaipa, iro ramoti svikiro racho rinogona kungorombesa zvekare, nekuti zvinenge zviri pamunhu kwete pazita, zvinenge zviri pamunhu izvozvo. Ndakanga ndiri kutarisa inonzi iShowSpeed paakafamba muno muAfrica. Ndaida kuona tsika dzakasiyana-siyana dziri kunyika dzakasiyana-siyana dzemuno muAfrica kuti vanozvifambisa sei. Chakanyanya kundibata ndepaaipinda pan'anga kati panana chiremba. Tikatarisa vhidhiyo yekuEswatini, akasvika pana chiremba aishandisa hakata. Saka zvinoreva kuti tingati vanhu vekuEswatini vana chiremba vanoshandisa hakata. Paakanopinda zvekare muZimbabwe, tinoona achinosangana nachiremba, achinosangana nen'anga, achinosangana nesvikiro rinoshandisa zvekare hakata. Saka nawo haisi yekuti kana munhu abata hakata tototi munhu iyeye akaipa, nokuti ndiyo the traditional way yekushopera kuvanhu vatema kuEswatini, kuSouth Africa, kuZimbabwe. Nhaurwa yehakata inongovako. The throwing of bones, tikaenda mubhuku randakambotaura nezvaro remuJerimani akagara muno muZimbabwe, anotaura nhaurwa ye-throwing of bones. Saka zvinhu zvakagara zviriko, varungu vasati vambouya mukati menyika, hakata dzaingoveko. Varungu vakatanga kusvika mukati menyika, vakaona vanhu vatema vachishopera vachishandisa hakata. Saka hazvisi zvinhu zvanhasi izvi. Nekare vanhu vaishopera vaingoshandisa hakata sezvinobuda mubhuku raCarl Malk randakataura nezvaro. Zvimwe zvidzidzo zvatinosanganana nazvo zvinongoda kuti tinzvere. Handipo pakupikisana kana kati ndiripo pakuti nditi uyu munhu hagoni kati anogona, aiwa handizvo, asi tangoti research inotitaurira kuti chii pamusoro pen'anga. N'anga inogona kutosvikira, n'anga inogona kushandisa hakata. Zvese izvozvo n'anga inozvikwanisa. Chiremba anogona kutosvikirwa, chiremba anokwanisa zvekare kushandisa hakata. Umcambisi, the African teacher, ndatenda.